veBusstop TV vachitsigirwa neveCanadian Embassy vanokuigirai mutambo ndiri munhuwo. Maonero nemafungiro enyaya dzichabuda mumutambo uyu haanei nemaonero nemafungiro eveCanadian Embassy. Ndichaudzirawo madhiwe nyaya ichicha izvo ndine makuwa nditori neproblem. Inge nhasi ndaigochera pausi ndasara ndobva paya atopinda mubhawa muna Jethro naEnoch Mahembe. Izvi zvinopave nenguva ndabva pandanga ndimire namadhiwe, saka chicha izvo zvekutora ndiri mubhawa mapinda muyo. Mdara Mahembe power. Wawe una umwe wawo here ndikutengere kuti. Aiwa mdara aiwa. Biere mdara ndapo mdara napo. Oh, what do you mean mfarangu? Unokuta doro zera rako yo. Mdara emamusikono ndatwedzima here mdara. Kana mchida mdara mukonongo nditambidza back mbijana anditi racho ramba mchida oramba mchimutengera bia ndinoishandisa folas mdara. Fanira kubataurira kwauri kuita ega azonyatsondiratidza kuti wadhakwa zvechokwadi mufana wangu. Unoda kuti inini ndikudhakise pedzezvo ndokupa mari yekuenda nayo kumba kwako. Ukutoona kunge ndiri social offer ndiri mbingaudo. Izvozvo ndozokuitira kana waronga kuti ndipinde chigaro cheukansela nditi waita make sure kuti my former wife ikafambika ikatadza kuluma handiti. Mdara madhuyo alume mdara ntokuchunai mdara from next week dototanga kudzifambira nyaya idzodzo too bad handimanditambidza hura dzese here mdara. But mdara mukuona ndinongodiwo kashagi kashoma mdara ndinikamikadhisu kandodongolaina. Unofanira wewe wandisiya ndichikutengera hwawatuma chizvo. Manje wava uda kupiwa mari yekutakura uchienda nayo kumba kwako nhaika. Kuzvakaipeiko mdara? Handiti inini mudo ndikutambira bhora renyu chii ndoyatsolaina kusvika rayatsogohwa here. Vanhu vangu kuona zvinhu zvamadhuweka. Chero pasina hope from you and Lillian ndomuzvamura. Handingakundwe nemunhukadzi. But mdara saka mungatotensera kuti ndidzokere kumba ndisina kana mabhondi mbijana zvavo waize. But mdara handiti mandaidza panapa mukatonditi handizokudhakisa mufana wangu. Tarira uone kurekenwa kwawaita. Jethro, wadzaka kusvika pakuda kutakura mana from heaven home. Kana Moses wemuBhaibheri akararambidza maJudha kutakura mana wani. But mdara mukuona nebasa rese iri ratinoda kuitira iri mdara zvongopera pakutengerana bhiya here mdara. Musadaro mfana wangu basa musati matanga. Ndakakuudzai kuti vhundutsirai mukadzi uyu aregere kundikukwidza pachigaro asi makamutadza kusvikira anyoresa. Kwete semuvhoti chete asi senhengo yandichakukwidza nayo inini. Iwewe bvuma kuti basa makatadza. Chimbomira ura irimboenda kutoya zinotomborasa hangu vhati waiziya kana ndadzoka kadoudzai manje ndoda kutamba madhuve unzwa. Kana iwewe mdara uchanakirwa zvekuti unogona kutotema kana neka10 yusa ake kungonakirwa neskillful yatoda kumupinda nayo this time mdara. Ndikuuya mdara. Ndikuuya kati mdara. Uyo Jethro apinda muteletumu. Right. Saka inini ndichiregera ndichienda pedyo nepanodarika napo pana akudzoka. Asi ndotanga kumutaudza. Ndoda kuona kuti iye achaita sei paachandiona. Ndoda kunyebera kuti nditenge ndikutaura pafoni. Asi ndikaita face to face naye. Ndoda kuti ndione kuti anouya pandiri here Mahembe achizviona izvi. Uyu ave kuya. Akuya. Chirega ndichita action dzangu manje. Nguva yangu yapera ndakamirira iwewe. Iwe mabau handichakutokura chete. Iwe mabau
Chwadika finish kumadhuwa apinda munomu lini futi chiona ipa akagara mai achinopfuura sei apa kuti andiona era andifunge kudaro ari too busy pafoni ndiite kana ndikurumidze kudarika achakatarisa kurutivi daiwoso wati chii chetu dzokorora wati ndiana atiteera mubhawa muno mudhara chiiko chireke kakutaura kamuchiita zvekudedzera kaudaro mudhara tonzwikwa namadhiwo yakapo chetu rega uda undikwirimira kumeso nemuvharo webhodho naika madhuve akatangisa rinhu kurova mupeta waunoti ari muno bhawa iwo manje mudhara kana manje maakuda kuramba muchiita zvekudhakwa muchiita nharo dzamuri kuita idzi mudhara muchitaurisa kudaiwo soka ndausiyai panapa muvharo wangu hazvinzwaro bai gara pasi apa tipedze kuronga nyaya yatafambira muno mind you we are not here for wawa chete cheteka tiri kuronga dhiri rekuhwina chigaro chakansela after taita make sure kuti hakuna mukadzi anofanira kuhwina chigaro ichocho handiti women must stay in the kitchen vachibikira varume vavo gara pasi uve wawa kusvikira pavarafarwa handitika mudhara iwo ukona kunetsa kuti kana chimwadhako manje hauzooni kuti uri kuita seiwo mudhara hausi kuona here kuti madhuwo ari kuketa dhiri rese madhuwo weuyayasha aive mukadzi wangu inini kwemakore anoverengeka inini ndakamuzvarisa vana 2 vese rini ndinotiziva kuti habate mukombe apa ininika ndotomureverera masikati machena namwari madhuwo haamwe mupeta mani uyoyo kudo kuipa haro asi haridyi chafa choga saka yako yekuti ari muno mubhawa ndezvirako zvekuyeba ndiri kuzviona kufunga kuti ndakatakwa chenoka manje atorimo munomo ari papi ndiratidze ndiende kuona kuenda paari kunoita seiko mudhara kunomutengera bhiya asi mauda kutoti atokuvhotera here achisiya kuzvivhotera apa wauya neimwe inoita manje ndinobva ndangoti amai mwanazi muchiri kuyoga here mazuva edu aya rudo rwedu ruchiri kubhebha semoto iye akangoti angotedi ndobva ndapidza yako yawabva kutaura iyi yekuti amai mwana rova ibhodhoro rebhiya irika imimika mongovhurika braini zvokuti munobva mangokanda vhoti yenyu pana former husband wenyu Enoch Mahembe munorovana mudhara munotorwa fight cheche asi kutamba zvako mudhara arimo mumadhuwo kungoti ari kuramba ari pafoni ndosaka asiri kutiona uramba uri serious nenyaya yako yekuti ari muno mudhara ko chokwadi chingadzimwa nenharo dzenyu here mudhara saka ari kuti ndiratidze ndimuone uyo kagere pamusuwo wechimbuzi cheakadzi akabata fona netopi yered nesiketi yeblack wamuona that is madhuwe wauri kukwikwidzana nayo pachigaro cheuchi kansela amen ndamuona panaka ndakubva kuchimbuzi paya mudhara ndaedza uri kuona asi dharikendika kana maruva bhiya kamune nharo dzisina nemusoro wese mudhara izvozvi pamwe atotiona tiri tese ari kufudzwa ndini mudhara kwete imimi hanzi ari kudawo kuti isusu semayuthis katimpe rutsigiro rwedu chii zvamuri kutongoitawo izvozvi kumpewo ka rutsigiro rwenyu inini ndikurovei mese masikati machena zuva rakacheka nyika mukadzi akaomera iye mudhara atonetsi kana munenga unge chapungu uri kunzwa here ever since apinda muchigemi ichi kamudhara asati ambonitengera kana 1 zvaro waiziya kana lileni chaiye mukadzi saiye anotaura kuti asati ambotengerwa kana soft drink zvayo waiziya kana aya mahewa aya emubhodhoro akabvuzwa manje munyaya idzi kana ukasatambanudza ruoko rwako panyaya dzehwava idzika idzi vanhu vanokugarisa mudhishi gozi unoziva vanhu vanofanira kutanga vambokupfeka haya chero zvikatengerana doro kudai manje isu vakadzi takawanda uyu
ndomukwatura pasarudzo chete. Alright. Ndosaka Jetro achitsika-tsika pese pandinoda kuita meeting naye nhai. Right, ndaiziya nyaya yacho. Ndaishaya kuti chii checho chandakamutadzira. Manje nhasi tsoro yacho ndaibata. Saka iye ino kari kuvhara vana vechidiki achivatengera doro kudai. Ndichibva pano ndoda kunanga kwana Lilian ndimudze kutambwa kunokwiya. Iye maimbi wacho kana kumbonyara. Vanhu vese vari muno muri kumuona achitengera vanhu doro zvakadai. Ndabvuma. Vakadzi hatina kubatana zvechokwadi. Aiwa mai vaye vanoona nezvekunyoreswa kwevanhu vada kuvhotera kansela kukanzuruka vange vachitaura chokwadi. Aiwa ipapa fungei kuti ndapinda muno mubhawa kwenguva yakati rebei. Madzimai munharaunda uno vanonyatsoziva kuti ini ndiri nhengo iri kukwikwidza. Vati kubvira pandapinda hapana kana ambouya pandiri up to now. Hakuna kana mukadzi umwe chete zvake auya kuzondikwazisa. Asi kuti vari kufunga kuti ndaya kuzotora mhene dzavo. Asi aiwa tarisai zvekuita varume kuna mahembe uku. Ya vari kuita kumuunganira chokwadi. Baba zvatotira chete. Baba zvatotira chete. Nguva kuyapera zvakamirira iwewe. Nguva yakuyapera zvakamirira iwewe babva. Jetro. Asa uchida nzeve here. Matiko mudhara, Yesaya mudhara, chimudhara mahembe. Unaika mudhara vanhu vese vauya kuzokwazisai mudhara. You are very popular mudhara maiziya imwe yakayekuti dai mamuri kana tonasika maitobuda kana kuzim celebs mudhara. Yepa Instagram yamukuiziya. Tengera vanhu wahwa vafare. Yesaya. Anenge adhakwa ava kutadza kufamba ka. Anotumira nhume kumba kwake vouya nechikochi kare kuzomutakura kana bhara. Dai kuri kare vauya nezvirei vache. Vana mudhumela vachade kuona vanhu vanofamba nezvirei ka. Team mafia Yesaya mukuona here team yenyu mudhara. Aiwa mukuona kuti mawandisa vanhu apa varida kuona kansela to be vedu ava handiti kana kuti mangouya kuzobata bhiya. Amen isinyaya hatisi kuziya. Ntere hande pabhapo mune munhu azvibatire bhiya rake handiti ka ntere hande pabha hande. Zvekuti varidzi vai vanoipa mushonga wokuti irume. Svika hako iwe. Aiwa abate mbwa yako mendi. Ini zvogara ndichirumwa nembwa dzemuraini kudai soka aiwa handichazvidini. Inge ndatisvika wani nhai. Kwakanaka here nhai yoko unobva wafunga kubata jongwe muromo zvakadai nhai Madhube. Svika kani. Nhai ndamukira kwa chinhanga ukoko ndikaudzwa kunzi Lilian ari kuno ndiye wandiri kuda kuona. Mutaurira uye pano. Yezvo. Kozvowa kuti tucho wakananga kuno sezvanonzi ndamukira iwe nhewe mendi. Ndauya kuzona Lilian ndiye wandafambira. Dzokera kuodenze Lilian nguva dziri kufamba ndoda kusvika pagrowth point before 7 asikana. Inge watoita nharo neudziko kadzima rawasvika pano nhewe mendi. Kumangwana nezvenhai asikana Madhube. Yesu. Kukuonda uku zvoyese nhaiwe Madhube. Asi wakatoroiwa kana kuti watona mukondombera zvako? Ibva iwe rega kuda undiwanzira apa. Kana tikabvunza imbwa yako chaiyo kuti akasimba pakati pangu newe ndianika, handiti ni Madhube ndinotobuda shudhu. Vasikanaka, handisi kutombomira ndimire negumbo rimwe. Kana mumba mako chema handisi kutombopinda. Ndiri kuda Lilian arimwe here umu. Satete vake kakudai ndamutuma kuchibhorani uko. Ako iwe ndudzika iwe.
ukuzowina irewo paukansela we Madhube ndowina asi ndikukusvira rombo rakanaka ufungako aiwa tinowina ndimi vanhu vachoka makangotivhotera mimi zvangu zvedu zvinoita chere handi makarejisa yenyu kuvhotaka iwe uyu wanga uri mutambo ndiri munhuwo wamunounzirwa neveBusstop TV vachitsigirwa neveCanadian Embassy nechinangwa chekuda kukurudzira madzimai nevechidiki kuti vange vachipatisipeta muzvirongwa zvebudiriro munharaunda dzavo. Kana uchida kuziva zvizere nezvemutambo uyu, tumira WhatsApp message panhamba dzinoti 0712 106 428 0712 106 428 kana paFacebook, Twitter, Instagram, Busstop TV pages.